Did you say people of this nation? Right. Toilet ne bathroom kuzviona here tadza pasi icho zviri kuratidza kuti zvapefect nyangwe mvura ikazonaya tiri safe. Saka mukuona here zvimastondido zviri pamasaidzi izvi pane chirungu chadakurohwa pano uyezve chirungu ichi chakabva chanzi no chingotinzira kuti matiles tobva tangokupedzera zvese mastondido achoni. Saka taona 3 mabox ematiles tikona kuti
Rasta hanyepi here zvaanga achitiudza pese apa achitibhega kuti ngadei mangoona izvozvo chisitondiro chese chinobva chati kudu kureva kuti kune avo vese vachada kuzoitwa matoireti sei ruda kuti panapa so mungoona kuti zvinhu zvacho zvakamonyoka asati aziva kuti toda kuzama kudii asi usi sezvo zvinhu zvinhu zvaangati zvinge zviripo panzvimbo on time zvauya zvinhu izvi Rasta tipeitiwe taurai makambotasawo kamera. Aiwa ndinotenda masamarinzi nebasa rakutibatira matiles apo tail cutter apo kufunga basa redu izvo zvirakushinakidza manje kudarika zvataita kudhara izvo zvitopata kuiteerera mberi dai vanga varamba vachitibatsira timabatsira kuti ite ndotenda saka mamutise iyapo pazhapo amuna kupedzedza basa renyu panze apa ndirikugadzira pekuritsana pomweya kunze kutoilet mweya ezenipi wapa mudaisa pipe yekuinda kumusoro iya inozobudisa mhepo kubva mukati umu yekuti imhino yekuti toilet ifeme wosaka vachazoisira vachazoiswa pipe inokwira kumusoro havasi kuisira kufura ndizvo zvakaitwa muda kuisira kumashure saka mukugadzira ikira mozoidaiwo pamene mozotiratidza zvamuda kuita ipapo but anyway ko divi iri ndorine rirei iri rape uko ndikwebathroom uko ndikutoilet hoko icho chii icho chitanda chamaisapo ndechei chitanda chitaitira kuti tozowana kuwanisa pipe ndoyatisina yokuisa uku inobva mubathroom ichipinda kutoilet kuitira kuti mvura munhu akageza mubathroom inoenda kutoilet wosaka panodiwa kapaipi kakadiki kanenge kechii pipe inodiwa pastep yedu kana emanhingi nematepi wotudiki tuyati alright yatiki ndikukawisisa alright tochiuya apa ndakamboradza kuti mupini yakaitwa ngadongo atozvona munemwe vhidhio uyenteverei tikaita rufini touya pano izvi zvindakosvika ndikangotanga ngoti tore zvinhu zvenyu saka ndozvezvimwe zvinhu izvi zvatauya nazvo muzuva ranhasi zvasvikasvika pako zvazvichikanganisa mota zvazviri mumota zvese izvi saka ichi chinonzi chiizviya 1 penny ka ndochi 1 penny saka tikambokudza toilet yedu yepanapa ine iri different tipewo chimwe chachoni saka aya ma1 penny aya 1 penny asi ma1 penny aya ari kuinda patoilet nepabathroom saka 1 kutoilet 1 kubathroom amuri kuona aya ndekukitchen ndakagara ndangoti ndangomatora kudhara kuitira kuti ndisazoita staki mudhuri watanga kudi kusimuka then idzi simbi idzi anogadzira masilabhu nekugadzira malindri emumahwindo saka kuda ndo izvi zvosimbi dzacho ndizvo kaRasta yes or no ndizvozvo chaizvo Rasta handizvo zvinomunetsa mbomuradzaiwo Rasta Rasta handizvo mushungurudza ndakaringaoma saka apapa guys yacho tochiinda uko kuhosi maona kuti bedroom yedu ine mastairi akasiyana siyana zvimwe zvona mudenga zvimwe zvinodiya zvinoenda zona Rasta tichangozoonawo chimatepesi izvozvo sati zvizivi izvi saka matepesi ari mudenga umu right ndoekira iyoyi kuda ndorafoundation ndochi then ukoko roofing yakatoitwa meaning kuti mangwana handisi kuti Rasta vachambobva kutoilet vombouya munomu here but ndozviripo so munozvinzwa sei ndakutaka zvinene wakufara mofara kauti zvakuda kutopera izvi zvakuda kutopera toilet yenyu maona kuti ida kuti pazvitondido zvimwe zvinhu wepapo chachirungu kachi zviri I think zvogona kugozi zviri izi kazi imimi mune musikana uri tusi vane hativatyiri zvedu vamwe vanogona kuti komatails amaisa hana kawaiti hana chere itepia inema uyu ari very rafa yekuti haatsvedzi kuti hakuna mwana ogona kuti komusikana uyu asingaone uya uyu haazodoni here iwe ari rafu type yacho iyoyo haasi ari slipper anotsvedza
zvakatosiyana taida akatonge madombo sort of but vatoti angari out of stock because taenda kwaEnrichards ndo kwataenda pata yepadhuze Simba taitaurai ngenyaya yepamusoro apa kuti muitenga ndinotenda zvakaitika pano ikesile ngovu zvingaizvekala zvinotenda chaizvo ingosozviona zvingatomaya vasi ndakatiza kutozviona kuti zviza kuti zvakadai mwari wandikombererawo asi chikombi chikesile ngovu savari mhikona chikombi chininyimelelavo akuzvimwe kubona zvozvotane zvikaujamba koto angosozviona ingakasvika pano asi mwari wandiendereravo mwari akati kuriye wosabva pano gari wauri pano mwamuna wako shizwa kadende pakutora si mwari akati gara cheti ndora maningori pano cheti asi chengafura chika mwari wakandikombera kuti ndiyemerere zvakanakawo asi zvinotenda izvi mina nanyika kukesa ngovu lakamhana Simba mashamarians nasishero ungakhomana kakumwe indlo liyayibona ihelile kahle sasekile toilet leyi anisoyivona na mina chimani tswaliwa anisoyivona le ngati kwale ingana bathi namaphila lama ngamonyoroka ko anisozvivona leswi nabonga mashamarians sishero danki tinotenda masamarians tinotenda pamwe nasisishero makabatana zviri kuitika pano paamai Simba nofunga chishamiso kumunhu wese hatisati tikazviona upenyu hwedu tanga tisingambozvifumbira kuti amai Simba vangaitirwe zvakadai zvatiri kuona pano nematambudzikira avaiita nepekugara pamunoona pamakaona pavairarama vari saka zvinhu zvinoita kuti tifare takabatana tiri pamwe chete tichikutendai masamarians murambe makadaro murambe muchingobatsira munhu wese tinokutendai nezvamuri kuita pano selimathunzi sesizaphindele emakhaya njengokubana selitshonile kunje ilanga lanamhlanje siyalibonga kakhulu masamarians losisishero ngale into elisenzele yona isikhiwe silapha ekhaya lapha egumeni la asikaze sisibone lokho sababala sabayithi sesizakhokhoba lesi isimanga lesi esokuthi kuthiwa uyakhelwa indawo yokuquthela efakwa into ezitshelelayo phansi bazatshelela baqethuke bawe ngeziphundu umasalulo usephumelele siyakujabulela kakhulu ngenhliziyo ezimhlophe sibonga njalo masamarian losisishero lo elimthumileyo elibambane laye laba ngonkulunkulu bakalumamalo siyalibonga kakhulu masamarians lingazahlala duzane lomlilo ngoba lingatsha ilizwe lonke jikelele lizashwela abantu ababancedayo lina selingasekho so silinikela kuNkulunkulu ukuthi elingezelele anyaka eyokuphila masamarians losisishero lapha hamba khona libe khona uNkulunkulu limembathise amaphiko enyu engabe uyaphapha eqe lemzamo enziwa ngabantu abambona abalomhawu labathakathi bakhona abathakathi bakhona usathana ukhona uzwa ubuhlungu ngalunkazana uhambe enceda ilizwe lonke jikelele abadubekayo abakhokhobayo izilima lamaphofu siyabonga masamarian losisishero inkosi libusise siyabonga nyanto watsaka ngovu loko ni vona zwamtani hilo laka mhana Simba la khomi utwanjani mungana mina natsaka ngovu loko uyakeliwa swakwendango ekhongoloti so zvinga kota sweswi mina ntwatsaka ngovu hanisoswiona zwamtani hilo mara achomo wa mina lo hiswa swiendleliwako la hi ku pfuniwa hi n'wina masamarian ni twatsaka ngovu imbilu yikwayo ni vona mhana Simba ka vendinguvela ku vendinguvela ku jamba hi ku tsakela toilet le a toilet isasekile mutayivona asishero muendla tiro na masamarian mungakhomana nasishero ende sisishero munhu angaendla ixamaliso lomu ka maparadzi
hi ku vuya netirho lowu endleka kula ende mapfuna ngopfu hi timbilu ta n'wina hinkwato masamariyeni mu Swikwembu loko mi n'wari ka xiwa mapfuna ya n'wina hi n'wina va n'wari wa kona na khensa masamariyeni. Saka ndizvo zvese guys, panhau yesemende ndaifanira kunge ndauya nezvimwe semende muzuva ranhasi, but kumba kwana Mutape kune function iriko musi weSaturday, so room yangaiswa zvinhu zvedu vakati kuti vanhu vaenzi vavo vanofanira kunge vachishandisawo room inoenderana nedhete iri, because zvinhu zvofanira kubuda uku zviuye kunoku, hazvitobvira as soon as yesterday ndo zviripo. Saka nhasi Wednesday, mangwana Thursday, Friday, Saturday, Sunday ndo pane mutambo, saka chakakala. Amen. Zvatongouya zvakatongodei ndo zvichaitika, zvatongoiswa dhoo nango maflow asati aoma, mekuti muchadii.